kamere chipotkalila iwo penyu wenderera unosangana zvose notarisira kuita sikreta unda wekutaurira uchitaurwa tsumbo nemadimikira ini ndine tarisiro mapfekazi manza nemviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro ini ndine tarisiro mapfekazi manza nemviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro apa ndipo peka pandotarisira tadziwai mundiona ndichifaitira ndinoshamisika nzira chindifaridzira amuone here imi mandinyanyira ndozoshamisika chii chakadai mwedzi uchipera ndisina kana ndai mweya rudziko ivo vakadai ndochema mwari imi mpindirai ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro asi manyepo inzwai nherera inokuta musi wafamai vamwe vachisiva salati nemazai iwe utirarama zvako nemangai asi mwari mumwe chete pane tarindaitai ndipakete nditi zvotini sherekete upenyu hwakanaka usachote ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro apa ndipo peka pandotarisira tadziwai mundiona ndichifaitira ndinoshamisika nzira chindifaridzira amuone here imi mandinyanyira ndozoshamisika chii chakadai mwedzi uchipera ndisina kana ndai mweya rudziko ivo vakadai ndochema mwari imi mpindirai ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro ini ndine tarisiro mapfekazi manza emviromviro ini ndine tarisiro chavagorangure remadiridziro asi manyepo inzwai nherera inokuta musi wafamai vamwe vachisiva salati nemazai iwe utirarama zvako nemangai asi mwari mumwe chete pane tarindaitai ndipakete nditi zvotini sherekete upenyu hwakanaka usachote $1 million